Iwewe Zverudo cheche kunyura kutoti nyunyu nemusoro chaiwo Mfungi zvinombera wambotaura ndikutokudza nhasi ndikutokudza pesa vadaita chisecret ndichifunga kuti vachaita sei zvinoita na John vese vai ndinenge ndichitoti rumwe wangu zvakaoma wangu ndaifunga kuti vachazongoita sei zvinoita na John vese vai but pavakazondipromisa kuti hande Big Force baby next week nenditoriko kumapopoma avo funga ndaikushuvira sei kubva ndiri mudiki but ungotaura hako zvakafanana nababa vekwangu memwana ndakatopromiswawo hangu kuenda kukariba but unongoziva mukomuna wangu wacho anoswera ari busy nebasa saka izvo zvandisi kutoziva maybe ameno kana next week ameno andizive maybe ndopatichaenda but izvi zvemamaybe kesi kwedu izvezvi takambozvisa pastikeni kwedu hakuna mamaybe izvezvi so background ndakatorongedza ndikutokudza saka wakutobvaira inini munhu akapinda murudo nezuro uno iwe kupinda nezuro uno kana kuti kupinda marumwe suroka zvinosiyana nekuti wapinda sei iwe unenge wakapinda neback door but ini ndakatopinda ndakanyura ndese unongondivhairako andi kutoona musoro mangu amuchaita zvezvi ndakatobhukirwa kusaluni uku ini ndini utongoshoda urukweyi pandofunga angatoti ndirukwe iri Brazilian chaiyo manje wangu ndewekumasoweni totaura zvekuti tigerwe but ndikuona kunge munhu ari serious zvangu zvekutoti ndogona kuendeswa pakitchen maimanje unoita madzimai ndotoshinga zvangu kutoshinga chaiko ndotoita hangu madzimai chaiyo handicho ndadai itai ina hangu mwako dotovhurwa liquor store imimi vhurirwai maasidzi mazuva akati kuuya munofana rodoro hameno zvenyu pamwe tienda kutotsvaga imwe shamwari kuza kutambana namadzimai ndinonodhakwa nani kana inini ngutamba nemunhu ane bhawa ndirambwe nemurume ndisiyeimba saka totsvaga rini kweshamwari kana mangwana hakutamba iwe inonzi chi ndakamirira baba vati vaikuuya vakuuya tichiplana kuti tichaenda nguvai oro rini saka yega ndimbonogadzira mumba ndionoti vanopinda mumba muri smart so hamusati matsvaira mudzimba ida kutonogeza mukomana wangu anongosvikawo hatombofoni wakundisa ege ndiendeni saka pa ndikatongogeza anogona ngosvika ndobva tangotongobika alright Hani baby, kunongoona iwe. Kurasika kwa mareni kwenye kuno location isingamboshandi. Anti unofona awera, aunakana kufona foni yangu panda bvira ndakatarisira makoza, aunakana kufona. Waifona undobanda kudirector. Ndatozobhadhira $2 yekuradzwa road ndaribvunza mwemfezi kuti munasvikiro ndio muchamwa tonanzi badda pondo. Baba udaro asi. At least wasvika mira ningo watosvika ndakutopedza kusvika maplace ngopinda mumba. Batito uchifona awa zvinoonaka serious. Marodhi enyanga rejeso kanzurira. Watanga. Andova ndipromise ro richati kuti ndigare kuno kurinani. Mungu promise zvakawanda. Stable of life. Ndauda tubve kuno pane at least unganokutsvagiro kana pa East Laba pa marinda rafudi. Ndotoda kana mangwana. Ndakazobhadhira $250. Kana mangwana ndotoda ndimumba. Don't worry, a man is not a problem to me. But very soon it will be a problem. Nee. Mingeende. Trovera Johnson ati tangopindiwe. Babe. Your house is too small. It's too small. And kwanza upinda mbanda kandai usha. Inoze nini I'm a fit person. Upinda mbanda tange mnada utiza ungadada zi. Babe munozoti ndinongo chingopромisa zvinhu. Uchingoti uchatsvaga sika unongo chidonditi sei. So endoda zvinhu is fast akizika. At least takaona kunhu wekuti like my flats akatangana na Eastleigh anana Maybbrain Mazambi's flats ana Avondale is better mchingogara wangoita kazvinhu zvacho zvingoita time kuza bona apa inozi ona kana pane date at least watangotsvaga zvezvi so vazotoita don't worry everything is going to be all right
tasaura chini asi Wednesday Thursday Friday by Saturday unofanira kunga kushift then Brazilian yako inauya nayo iri panze. Wow, thank you so much. Adingo ari everything okay. Yakantombo kula down ungwabike pane zvamanda tokangana kuna chikunyaya kana sawira wangu idzodzo nyaya dzemakuwa manje aiwa sinye makuwa baby mira ndikanda tomshedza mira ndimshedza dautaone the love of my life anozoti ndodada niwe ka datotakuona kuzi angachindivhairira nemukomuna akasina kana mari auti aone wangu oga nenda kunzi unoti oga mira baby ndimshedza ndikuya asikanga inovamwana vatauri mukomuna mwawanchikudzawe avuya the love of my life vanovakomana kuti kambesana kumbonovaona vakomana vanonzi zvandakaitwa nekamwana kepainyanga moyo muti unomera paunoutanga moyo futi unoziva zvaunotanga ndakaita witness ndakakupa moyo wangu pasina witness ndakakupa moyo wangu uine fitness wakundidzosera kwandiri wave delicate ndakuda bandage Pfumbu kumenimo nditori munhu nebebe unonzi Pfumbu kumuna mwana unzi Jabu zvoti Pfumbu zvabva kubva asikana Tari ndozvanda kushedzera munomere izvozvo mubvunzo kuti asi Pfumbu baby chichiketika Pfumbu ndiani mvure kuti seko ndichibvunza ndati anonzi Pfumbu ndiani aunzi Jabu erewe chiko naye bamnini munoziva kuti makambonatsa kumamiswa nevakadzi kunonzi kumamiswa chaiko chaiko nebebi bebi ndichabasa uni pama-false hopes wewe paukuya mulefu mangu ndati lefu yangu yachinja chii chikuitika pa ndigeva musoro inini chiti ndaona munhu ari serious izvo zvonyatso ndidzoti Brazilian yangu iri panze saka chii kuzi munhu ati anyatsouya ichi kusiya doro here nini wanditira matakanyaaure naye uyaaama-false hopes ndama dzangu wewe chiwasho kundunga nzama dzangu kuti ndivaudze ndichata maneja kuya kumba kwedu unoda kurohwa iwewe unoda kunyatsorohwa chiwasho iwe kunditi ndichata maneja kuya kumba kwedu uchidyawo mukuiwa pamba pedu rabish iyo ndonzenzeyo chiwasho kuchabasire kundisitoka